Good news, ladies and gentlemen. ZRP has confirmed kubata kwavaita mukomana anonzi Mhondi uyu. Ndiye mfesi anga achinetsa serial killer yanga iri paGuruve apo yasimudza masoja nemapurisa nevenharaunda kuti imutsvage baba. For the past few weeks mukomana anga achitrenda pasocial media, achitrenda futi mucommunity mavo achinzi ari kutsvagwa, ari kuonekwa, achiedza ndiri kuuya kumarevenge, but all thanks to the ZRP vakwanisa kubata mukomana. Vari kuti mukomana uyu vamubata ari mugarden, ndobva vamupfura gumbo, kwakutadza kufamba ndobva vatozomutora kutaura kuno izvezvi. So mukomana ari muhospital ari kubatsirwa, asi Zimbabwe yange yachema. Vanhu vakawanda nawo vakutofara kuti Mhondi iye yabatwa and iri mumaoko memapurisa. Gentlemen, azvifadzewo here? Vamwe ndo vandazoonawo pasocial media vachishedzera kuti mukomana uyu anga achifanira kutongopfurwa nekutongofa ipapo, vamwe nda kuti afanira kungotongerwa rufu. Let me know what you think in the comment section below, kuti munofunga kuti anofanira kuitwa seko mukomana uyu. Aunza misodzi yakawanda pamatama kumhuri dzakawanda dzakasiyana siyana. Anyway, follow me for more updates. This is Slick Media TV. Ko zvasara.